tinokunda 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 namwari tinokunda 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 shua shua tinokunda shua shua tinokunda iwe ando wakufanga bagana mwari bagana bagana mwari bagana mwari bagana mwari bagana mwari Samere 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 amen. Guys, oh my goodness, look at this song. What you prefer? What do you go? Each so what am I saying? Four for the people. Saka mazenge takapadiwa 7. Kula kuti tashote wanema 3 mazenge chete. Tikuita stage by stage. But kaloti kukambe na zvose ka 1 kwakatiti netsegwe ndoguno. Saka tikuti pa stage yatinenge tasvika ndoyo tokambena mazenge ela patsago builder timadzikisi. Tinde yana mbuya. Mbuya. Oh. Icha. Ndakala makanda ndapinda macheni zokani ndapinda macheni amene zvavandiseka Maiseka mbuye chinzi mazana chaanafungwa avafungi mai avana basa namai apa ndinomwa ndokundiwa ndokwana ndowe kunyanya ndotenda manzera sisingapinda ndovakasaisa zvese menziziya kana vamuzendo vakaona mundaraunda vachiuya kuno patiya padora vachiona kuti mudhara tikasekuru makadikwa manzira tikanzi ini ndofarani noti koiwa wakadima sana tika ndinyanangu vachingovaona vachichaneka mumuti ndobva hava vapfuura zvavo vodzoka venda kuva kwavo takozonzwa mumisi tikanzi navanzera vati tichaona zvokuita mufana musikana wangu nemapema ake ichambomutaurira kuti pana sekurari papo zvokwadi novatenda totendesa chaizvo chaizvo namwari uye vakandibesera zvine ndakandikamboti chevako ndakafona mumwe mukomana unongotsvakatsvaka kemarara kuti ndane mbengo zvamaikanzama kanzi maita ndinoda asi mari yacho ndeinoramba hapana zvokuita tinenge titoda kuti demakara pakanaka uye handisi vamanzera dendichizofamba vakauya pandondo ndaivatambira kadii makaita zvokwadi makatora romberedzeri kuisa mba makanaka uyezve ndinotenda ndinokutenda chaizvo kwete nhema ndinovatenda uye mwana uyu handizivi akapao amen mwana ndakazonaiwa zvembuya muna nhasi musoro wangu wakatosiyana ndakanairwa mazenge mona kuti akadai akadonha iwa mazenge chibva kwanyika zuro ndenge ndakamawana zuro zuro kwanyika saka ndamawana zuro wakasungirira wacho hana kusungirira zvakanaka ndofamba pagwidza ndobva mazenge adonha pamusoro pemota apa kuri kuti kaka kunaya kuti ndidii ndobva ndabuda wati kunaya kwatakaitwa kuchuruka yakanyorova yose mota ndokuzomaisa mukati ndikati inondodii bhozi kwakanaisa zingaitwa nyikako pandakasvika kuno kundopakana yamisa mamaboke mese umu ndikati hakuna mabhiridi ndakazomatorera apo pazasapo enda kutosvika kuri kuda kusiya mazenge ndikati tozouya nawo nhasi ndobva ndatozogera musoro
ngatazogera musoro kuti mvura yose yakanditaka ndiri pagudzi repanyika kana kuti iwo ndingazodii apa zvozvorema katozoona kuti tozoita sei zvimwe saka guys you owe me a hairstyler ona manje itai kuti you owe a hairstyle taura itsinzo you owe a hairstyle itai that's yes chimboipai samere tinzwe mbuya Samere, vana vako Samere, yaone Samere, vana vako Samere, yaone Samere, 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 vana vako Samere, yaone Samere, vatambura Samere, yaone Samere, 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 yaone Samere. Samere, Samere, yaone Samere, nako Samere, yaone Samere. Mapita kandipaza. Amen. Mbuya. Ndinyaito kushaura zvakanaka. Amen. Ina mapiriti. Andiresa. Tinakunera kuti toti makwikwi. Tinakunera kuti toti makwikwi. Tinakunera kuti toti makwikwi. Saka roofing yedu guys for the people. Izvo zvakaita sema-airvents sati tombotanga kutombozvitaura because kanoti mukati macho mamusati mapera hatingasiye akadero anofanira kusiya akabva gwawo kune zvihenduru zvekuvhara nekuvhura kwasita zvekusunga kuti mbuya vasange vachipindwa nemhepo stereki vachikontrora vari mukati zvose izvozvo kuchadiwawo zvakare pati saka chipepa ichi ndakatomunotora quotation because vatoni kana sikazozvi kunzi chii zvakaita sedhoo ndakavabvunza kuti dhoo rinoita mari manyika vakanditi rinoita $18 saka dhore apapa kutinge tiripo uri kunzi $18 zvimahendoro zvikanzi chinoita dola chiri chihenduro kungato chekudaiwo so then mawindow pads edu ane achitoita yese ndofunga kuti anga achikwana nekatita zvakare $18 tobva ipapo pati inoita $4 toenda pamazenge matatu asara pane pachidiwa tongoti $35 because ndakazoenda kumwe kwatikanonegotiata tikapuwa nema$11.50 mazenge achoni saka that's $34.50 saka 50 cents pamwe unowa kutora something kupenda sata tongotanga kukambira because vakati hatingatanga kukambirira pendi isu tisina zvinhu zvakakwana zvokuti denga redu ringe richivharika mozviona manje ma-airvents anenge asipo zvavo because hanavo mabvunza uyezve izvo zvimwe zvemuzasi umu hanavo zvibvunza ndakanyanya kunangana nezvinhu zvakakwana kuti zvinokwanisa kutitira mari yakati one day zvakare uye zvigoti titore nguva isati tazviwana patadiwo zvimahenduruwo zvepamukova nekuti pange pachivharika nekuvhurika haadedi kunzwa kufara zikamboiti ndasingambofunga kuti chirongwa chedu chitirawo very fast kudayo so chinoigwadza nokuti maona manje zvinoitika mbuya havangoni kufamba saka vasiyana nambuya wangu atinombofambira kana kuti nyangu atinombofambira nokwanisa kufamba
vachitamba vachiratidza kufara kwavo kwese. Saka tisi tiri kutovaitira nabhiridha kuti zvinhu zvedu zvinge zvichienda mberi. Ndosaka ndakanyanya kugadzirwa gwende guno nekuti pasina inini nani nabhiridha ava zvikwadi vanoda kumbotengera dhiringi bhiridha mozomutengera unomwa hake masu pano mamwe mozopa mutengera waka 6 pack ka bhiridha akamiramira kuti tinge tichitambawo zvichinaka zvinhu zvedu takuda kupedza itu asi toda kuzvitenda. Saka chingoita kuti pasara pepe zviite pangosara padoko motibatsira kuti tinge chipedzesa vedu mabhiridha anenge ada kuti aende kune mamwe mabasa. Atingi ndo zvandokwanisa kutaura izvozvi pane zvinhu zvokuti ndofunga nhasi kuti ambotorufiwa rimwe divi rimwe rotombosiwa kwakutanga kuvaka parapeti divi rire rarufiwa pamwe ndokuplasta divi iroro tichimirira mamwe mazenge kuti akwane tirufe tapedza kudero tomirira zvakare dhoo kuti ringe riripo. Saka tozvitenda vedu ndiani waronga kutoi Mwari wakanaka. ndiani wavakaibai Mwari wakanaka. ndiani wavakaibai Mwari wakanaka. ndiani watenga zvinhu Mwari wakanaka. ndiani waronga kutoi Mwari wakanaka. ndiani waita kutoi Mwari wakanaka. Mwari wakanaka Mwari wakanaka. Mwari wakanaka Mwari wakanaka. Mwari uno Warongazo, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. ndiani wavakaibai Mwari wakanaka. ndiani wavakaibai Mwari wakanaka. Mwari wakanaka Mwari wakanaka. Mwari uno Mwari wakanaka. Mwari Ye Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. ndiani Warongazo, waita Mwari wakanaka. ndiani Warongazo, wavakaibai Mwari wakanaka. ndiani waona Mwari wakanaka. Mwari wakanaka Mwari wakanaka. Mwari Mwari wakanaka. Ye Mwari unesimba, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Wo Mwari unesimba, Mwari wakanaka. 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 Bona Mwari unewakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari saka muno mumanjanzi musanyidaidosati kutamba zviri soft because hanzi hamusati makuenda kuda kubhiwa moda zviri lolalola hai mberi kunakise samere Yawone Samere. samere samere Yawone Samere. samere Samere. mbuya Samere. Samere. Yawone Samere. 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 Yawone Samere. Yawone Samere. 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 Yawone Samere. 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 Yawone Samere. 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 Yawone Samere. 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 Yawone Samere. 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 Samere.
Iwe, unazodai. Hayi belikunaka manje. Ilikunaka. Ndithetha mna nabantu yandachidandisi ngiyazozeyigona. Baba takutenda ijesu
kunoshamisa. Omwariwe munoite munana nezvirati. Imita kutendai Jesu kunoshamisa. Baba munoite munana nezvirati. Aiwe bagogwe baba kunoshamisa. Oh, munoite munana nezvirati. Aiwe munoite munana. Munoite munana nezvirati. Munoite munana nezvirati. Baba munoite munana. Munoite munana nezvirati. Ade kunambia. Tinokunda tinokunda Mapisi. tinokunda Eh, tinokunda Mapisi. tinokunda tinokunda Mapisi. tinokunda Tinokunda. tinokunda wakufara zangu ndofarire mbengu sokati endekati kwenhama nzira unongwana manzira nemashemarians ndogubvuse nekuti nemashemarians andimaziva ndo vari kutenga imi gumbo ndofarirawo nemashemarians vonzi ivakisaimbai uye ndinovatenda chaizvo neninofara ndinotendesa makandiitira zinikaiti sokwadi kana zvanzi yangu vakati kudi tikati ndakakigwa mwana vangu imba yangu yakanakisa tikanzi rega kudero chatozvionera chatoona kana depa pari pedu tomutenda mwana wenyu sokwadi kuti wakaitako taishosha pfungwa kwai kutopererwa nezvakaita musha wako mwana mai vaita tipererwa kuti mwana weugara pakadiko todika inoise mari yacho inoko aisati hainyatsi kubatira zvakanaka haibatiki esazvo ane mhuri dzavo vezvendiwa ndowakufara zingabhiri zvandakaitirwa nomwana aikanditsvaga mashamarenzi kuti andivakisirewo imba yakanaka kuita musha wakamba yaikonaka iyeyeye akatibata neruoko runesimba vakatibata neruoko iyeyeye akatibata neruoko runesimba iwa maDungu akatibata neruoko runesimba iwa kupirikita akatibata neruoko runesimba
wakatibata neruoko rwe Gaende wakatibata neruoko wakatibata neruoko rwe Mwari wakatibata neruoko Simu wakatibata Baba wakatibata Mwari wakatibata neruoko Mwari wakatibata Baba wakatibata neruoko Mwari wakatibata Mwari wakatibata neruoko Amen. Ndakuita kuyerera ziya manje. Saka guys, chibatsiro nezvasara. Mwari kutambira mbuya asingamboiti. Kwenda kunondashanda vanhu we. Ndonga ndichatodonha 3 kgs. Ngosvetuka kudenga. Bye bye.